Jakobho 1 verse 5 to 8 inotaura ichiti, kana mumwe wenyu achishayiwa uchenjeri, ngaakumbire kuna Mwari anopa zvakawanda kuna vose asingatsvaki mhosva, uye achipiwa hake. Asi paanokumbira anofanira kutenda asinganyunyuti, nokuti uyo anonyunyuta akaita sefungu regungwa rinosundwa uye rinomutswa nemhepo. Munhu uyu ngaarege kufunga kuti achagamuchira chinhu chipi zvacho kubva kuna She. Munhu ane mwoyo miviri anongoshanduka mune zvose zvaanoita. Amen. Tikajamba tinosvikawo pana verse 22 inotaura ichiti, musangova vanzwi veshoko bedzi, uye nokudaro muchizvinyengera, itai zvarinoreva. Ani naani anoteerera kushoko asi asingaite zvarinoreva akaita somunhu anotarira chiso chake muchionioni, uye mushure mokuzvitarira anoenda, uye nokukurumidza anokanganwa kuti anoratidzika sei. Asi munhu anonyatsotarisa mumurayiro wakakwana uye unopa rusununguko, uye achiramba achiita izvozvo, asingakanganwi zvaanzwa asi achizviita, acharopafadzwa pane zvaanoita. Amen. Tiri kutaura pamusoro pamakristu ari focused. Makristu anofambira chinhu chimwe chete. Mukristu ngaazive chaanoda. Mukristu ngaaregedze kuva nepfungwa mbiri. Mukristu ngaave akangwara, achiziva chinhu chikuru kwaari chakamukoshera. Vazhinji venyu makaita sezviri kurebwa izvi, zvokunzi mune mwoyo muviri, uye zvahamukumbire hungwaru, munofamba musina hungwaru muna Kristu. Hungwaru ndipo pamusoro kugona kutongera zvakanaka, kuita madecisions akanaka. Uchenjeri, zvikanzi naizvozvo dzimwe nguva munobata kumadhaka muchibata pasadza. Munozviita panguva imwe chete, zvakatonaka kwamuri. Zvikanzi inzwai nokuita. Iro shoko raMwari ndiro rinotivhenekera, ndiro rinotigaidha, rinotichengetedza kuti tisabve pamurau yake. Zvikanzi ndiro rinotiita kuti tive vanhu vaKristu, vanhu vaMwari Baba ari kumusoro. Naizvozvo zvikanzi ngatiregedze kusiyana neshoko, ngatirambe tichiriverenga nguva nenguva, tichiridzidzira, tisingarikanganwe. Zvikanzi asi tichidzidza pane zvatakaverenga, tichiita izvo zvarinotaura. Zvikanzi ngatiregere kuita samafungu egungwa anongotomuka pasina kwari kuenda, tichinyengerana kuti haiwa tinopindawo nemikereke, tiri vanhu vaMwari, tiri vanhu vacheure Jesu Kristu. Isu tisiri, nekuti hatina focus, hatina kunangana nechinhu chimwe chete. Tine zvizhinji zvatiri kufambira kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Hazvizi zvokuponeswa chete. Vamwe vanoita kunge vari kufambira Ishe wedu Jesu Kristu asi vachifambirawo zvimwe zvinhu. Naizvozvo musatsauswa navanhu vakadaro. Munhu woga anofanira kuzvitarira kuti akakwana here pana Ishe wedu Jesu Kristu. Tikazvitaura isu kuti hauna kukwana, nyange tichitaura chokwadi, tinoita kunge takusvora, tinoita kunge takutuka. Asi chiri musaga ngachizvizivire. Zvikanzi chiri murusakasaka ngatichizvizivire. Naizvozvo rambai makati ndee, makatarira pana Ishe wedu Jesu Kristu, musingatarisi kurudyi kana kuruboshwe. Rambai makanangana nechinhu chimwe chete. Nhasi uno izuva re23 okuverengwa kweOmer. Tichatanga namaropafadzo tichiti, makaropafadzwa imi Mwari Baba, musiki wezvinhu zvose, Baba wedu ari kudenga. Munotitsvenesa nemirayiro yenyu, uyezve makatirayira pamusoro pekuverengwa kweOmer. Nhasi uno izuva re23 rokuverengwa kweOmer, zvichireva izvo vhiki 3 namazuva 2. Amen. Amen. Ngatiise simba redu pachinhu chatakatarirana nacho. Zvikanzi dai imi mese imi muchibuda nema-A kuchikoro, zvikanzi dai maifambira chinhu chimwe chete kuchikoro, dai pasina munhu anonzi dofo, muchibuda nema-A.
asi pfungwa dzinenge dzakakuwandirai uye zvamunenge muchida kuita zvakawandisa. Hamufambire chinhu chimwe kuchikoro. Kana makabata bhuku kuti muverenge, zvichidai geography, zvichidai maths, zvichida chirungu, zvikanzi munopedzisira mofunga zvimwe zvinhu nekuita zvimwe zvinhu zvakawandisa. Zvikanzi asi munhu mumwe nemumwe anoisa pfungwa dzake pachinhu chimwe chete panguva imwe chete, zvikanzi unobudirira nekuti unenge waisa simba rake rose pachinhu ichi. Naizvozvo tinoudzwa kunzi kana simba renyu richiparadzirwa kwose kwose, hakuna kwamunoenda, munopedzisira maroya. Vangani varoyi vakasvigara mudzimbawo? Vangani vaiti vezvakaipa? Vanhu vanzwa nekuroyiwawo, vanhu vanzwa nezvikwambo, vanhu vanzwa neurombwa hwevanhu. Vanhu havachafila safe mukati menyika yavo nokuda kwezvinhu zvinonyangadza izvi. N'anga dzouhipi dzamuka chipepenenga, dzimwe dzinenge dzakanyarara dzakavanda kunyika kwadzo dzakatowana kuti tinganotambanuka tiri kuZimbabwe. Kana n'anga dzichikwanisa kukupai mari, dzadi kungoita idzo nemhuri yadzo, sei dziri kuuya kuzotsvaga mari mukati menyika yeZimbabwe? Sei dzichitipa mari yakadaro isu tichivapa mari yakachena? Ngatifambirei Kristu, nokuti chinhu chinonyanyotibvisa pana Kristu imari. Muri kuzvinzwa? Handicho chinhu chete chete. Nyangwe kwakasvika panguva yekupfimba kana mukadzi, kana kupfimba musikana, hatibvumidzwi kupfimba vakadzi. Kana vasikana havabvumidzwi kupfimba varume. Mungatopfimba tsvimborume, mungatopfimba majaha asina kumbowana. Zvikanzi zvinhu zvose izvozvo zvinotibvisa pana Mwari, zvinototitapudza pane chimwe chinhu chiri pana Mwari. Asi kana tichizvipira nemwoyo wose, nepfungwa dzose, nendangariro dzose, tichizvipira nesimba rose nemweya wose, zvikanzi tinogara tiri pana Ishe wedu Jesu Kristu. Chinhu chakanaka sei kuisa pfungwa pachinhu chimwe chete. Nhasi uno chiverengwa chedu chikuru chinobva pana Matthew 12 verse 22 to 28. Jesu naBherizebhabhu, kana kuti Jesu nedhimoni guru, kana kuti naSatani. Amen. Yatinzwa kuti Matthew 12 verse 22 to 28 inotaura kuti chi, tozoti nemo nemo nenguva. Zvikanzi ipapo vakauya kwaari nomurume akanga akabatwa nedhimoni. Amen. Itai munhu akanga akabatwa nedhimoni. Zvikanzi uyezve ari bofu uye ari mbeveve. Zvikanzi uye Jesu akamuporesa zvokuti akagona zvose kutaura nokuona. Amen. Hama wadiwa, dzimwe nguva chinoita kuti tisatarire pane chinhu chimwe chete madhimoni atinenge tinawo. Tanzwa zvomurume uyu, zvikanzi akawiwa naye kuna Ishe wedu Jesu Kristu, akabva ipapo aponeswa. Zvikanzi asi paakauya anga akabatwa nedhimoni, rakanga riri bofu, risingagone zvakare kutaura. Muri kupanzwa? Zvikanzi zvinotibvisa pakupupura zvakanaka pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu, uye zvinokuva neukama naye idhimoni. Dhimoni rekuti pfungwa dzedu dzinenge dzichingomhanya-mhanya, dzaenda uku, hatimbofamba takati kwesere neshoko raMwari. Ndipo pari kunzi dhimoni roupofu, rokutadza kuona zvakanaka nokunzwa zvakanaka mashoko aMwari. Mwoyo wedu unenge uri kumwe. Tinogara tichiverenga magwaro masi yose, asi hakuna chatinenge takabata. Hatina kubwinya kwatiri, hatitaridzike sevanakomana vaMwari. Zvikanzi muchangofawo savanhuwo zvavo. Imi muri vaMwari. Kwese tinofanirwa kufa here? Hatina mweya waMwari matiri here? Tinofanirwa kurarama nokusingapere murugare rwaMwari. Zvikanzi kana muchifa semunhu, zviri kureva kuti munenge muchitungamirirwa nenyama yenyu, nemabread and butter issues, nezvinhu zvamunoona, mune ruchiva, mune nhafu. Muri kuzvinzwa?
zvikanzi ndo munhu iyeye anotungamirirwa nevhu nenyama yakamusika, naizvozvo anoshandira nyama kupfuura mashandiro aanoitira Mwari. Zvikanzi dzimwe nguva anopedzisira ane balance pakati pazvinhu zvaMwari nezvinhu zvenyika. Isu tichiziva zvedu kuti takafanirwa kukudza Mwari kupfuura zvinhu zvenyika, nokuti zvose zvinoreva izvo. Echeuri Jesu Kristu saka achititaurira kuti tisafunganye pamusoro pezvinhu zvenyika. Zvikanzi asi tizvitsvagire chii? Upfumi hwedenga. Musazvitsvagira upfumi hwapasi pano hunongoerekana hwapera nenguva isipi. Muchaisa simba renyu pakutsvaga pfuma yapasi pano, nenguva isipi Mwari obva akutorai imi maunganidza kudaro. Munomboziva kuti pfuma yapanyika inotambudza here? Inotitambudza pakuichengeta, inotitambudza pakuidya, inotitambudza pazvose. Pafungwa chaipo inotitambudza kuti zvino ndichaita sei? Hapana munhu arikuda kundibira here? Ndichaidya sei? Vanhu vanokuti kudii neni kana ndaudya pfuma yangu? Ime zvakare munoda kuonekwa muchidya pfuma yenyu, muchiganza ganza, muchitaura kuti ini ndini chibaba chiri pano, ndini chimai chiri pano. Munoda kuonekwa zvinhu izvozvo zvinotibvisa pana Mwari. Zvikanzi idhimoni rakatibata zvakafanana nemweya wetsvina. Ime chimbofunga kuti nokuda kwese kwatinoita mari tiri kunzi tine mweya wetsvina unotitungamirira kuti tive mbeveve, tisakuone kupupura pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu zvakanaka nekuva mapofu, tisaone zvakavanzika zveshoko raMwari. Hama vadiwa, pasabata rino ndoda kuti muponeswe, muende pasabata ramuri kupinda nhasi nomwoyo mumwe chete, muve pachinhu chimwe chete. Next verse inoti vanhu vose vakashamiswa uye vakati kuti uyu angava mwanakomana waDhavhidhi here? Amen. Kuvanakomana vaDhavhidhi chete ndo vanoita mabasa makuru akadaro here? Vose vaprofita vakamutangira vakanga vasingaiti mabasa makuru. Zvino zvawasvinidza bofu nekudzivura nzeve dzeasinganzwe. Zvikanzi ndiye mwanakomana waDhavhidha. Chiri kutaura apa ishoko riya ratanga tichiti tinofanirwa kuverenga, kunzwa nokuita, nokuti shoko rine simba. Zvazviri kunzi mwanakomana waDhavhidhi haasi kutaura chakabva muna Jese kana chakabva muna Dhavhidha. Ari kutaura mweya weshoko nesimba raro. Zvikanzi nokuti ndiro rinoponesa. Asi kana tichizvitarisa isusu tinowanzotarisa muviri. Tinotarisa kuti Jesu wakanga uri murungu here, wanga uri muJapanese here, wanga uri muChinese here, wanga uri muKorean here, wanga uri muZimbabwean here, wanga uri munhu mutema here. Ndihwo upofu hunotipa umbeveve zvakare. Upofu hunotipa umbeveve, hunotipa dhimoni. Munhu wose ane dhimoni anoita kunge akarashika njere. Ndizvo zvatiri, zvisinei nekuganza kwatinoita tichizvikudza. Verse 24 inoti asi vaFarisi pavakanzwa izvi vakati ndiBherizebhubhi chete muchinda wamadhimoni waanodzinga naye madhimoni. Amen. Zvikanzi ichi chibaba chemadhimoni ichi chinodzinga mamwe madhimoni nekuti chishefu chawo. Zvokwadi mambo kana akagara pachigaro chake cheushe anenge achityiwa. Unokwanisa kungotukwa usina chawaita kana kunzi uri kundisvota ibva ipapo. Mambo dzimwe nguva anoita kunge munhu wechikadzi ane mimba inenge ichingomusvota svota. Mambo anenge azere nemadhimoni, nokuti kutonga nyika hakuzi dambe. Pane zvinhu zvizhinji zvinomubvisa pana Mwari. Iko kungofungira chete kuti mumwe munhu anoda kunditorera chigaro, iko kuda kungochengetedza chigaro kuti urambe uchinacho chete, usingatarire zvinobva kuna Mwari, zvinopa madhimoni. Zvikanzi Sauro akabatwa nedhimoni achifunga kuti chii, Dhavhidhi unoda kumutorera chigaro. Soromoni wakabatwa nedhimoni achifunga kuti chii, Jerobhoamu anoda kumutorera chigaro. Madhimoni ariko. Kana une pfuma, kana une mhuri, kana une chii, as long as une pfuma yapanyika unenge une dhimoni, nekuti ucharwira zvinhu izvozvo kupfuura kurwira kwaunoita Mwari. Zvikanzi mwana akarwara, amai vakaenda kun'anga, baba vakatevera mushure, hati vakanopuhwa zvavakanopuhwa ikoko, vakadzoka vakarapa mwana, mwana akaita zvakanaka. Muri kupanzwa kapa?
imi chindiudzai kuti n'anga dzirwisane here? N'anga dzinorwisana, nokuti imwe n'anga inopa zvinokuvadza, wakaenda pane next inopa zvokurapa. Zvikanzi n'anga haite chinhu chimwe chete, inoita zvose kuuraya nokuponesa. Tingangoti kuporesa, hatingati kuponesa. Zvikanzi ndiyo nzira yavanoita nayo mari noukuru hwavo hwapanyika, kuti vange vachikudzwa navanhu. Asi makazvitarisa imi, munofunga kuti umambo hwakapesana here, kana kuti vanhu vanotozivana? Muri kuzvinzwa? Kana ukauya ukarwisana nenzwi raMwari, un'anga hunokundwa andi? Unogara uchikundwa nemunhu ane simba raMwari. Ndo zvakaitika paye Mozisi paakanga aenda kuna Faro, akarwisana nen'anga dzake. N'anga dzikazopozisira dzakutaura kuti uyu munwe waMwari, vaakutadza kuita zvimwe zvinhu. Zvino takadzokera pavhesi 23 zviri kunzi chiiko? Aiwa, tikadzokera pavhesi 24 zviri kunzi navaFarisi chibaba chamadhimoni. Ndosaka tichikwanisa kudzinga mamwe madhimoni. Zviri kunzi chiiko? Zviri kunzi munhu uyu ing'anga iyi. Ndo kutuka kwavaita Jesu. Asi nyange zvazvo, kunyanya vekuHisiri munoimba muchiti n'anga huru yava padyo. Zvikanzi ane simba ndiani? NdiJesu. Muri kuvanzwa apa? Ivo sevanhu vakanga vasina masimba, vasina kumboona zvinhu zvakadai zvichiitika, vakati munhu anofanirwa kunge ari n'anga. Ndidzo n'anga dzeIgipita dzatakanzwa idzi, dzauya dzatevera kuno kunyika yeKenani. Amen. Kusaziva Mwari, kusaziva Mwari kwakaipa, kusafambira chinhu chimwe chete kwakaipa. Chinonetsa ndechekuti vaFarisi navaprista vanhu vairwara varipo vasingavarapi, nekuti vakanga vasina simba. Nyangwe zvavo vakambonzwa kuti Mozisi waiita nesimba, iye munhu aifamba nemurayiro yaMwari, naAroni akanga ane simba, naSamueri akanga ane simba, na Elijah na Elisha. Zvikanzi vakanga vane simba, vari vanhu vaMwari. Asi ivo vaprista vakanga vakapuhwa shoko rose rakazara nekuzara kuti shutu, vakashayiwa simba. Ndivo vakanga vane dhimoni remifungo muviri, vakanga vasina kubatira pachinhu chimwe chete. ZvaSatani vaizvida, zvaMwari vaizvidawo. Vakatadza kuwana simba rakaita soraIshe wedu Jesu Kristu. Verse 25, Jesu akaziva pfungwa dzavo akati kwavari, umambo hwose hunozvipesanisa huchaparara, uye guta ripi neripi kana imba ipi neipi inozvipesanisa haingamiri. Amen. Muri kuzvinzwa kazvo? Ndosaka tichitsungirira pakubatisisa nokuita zvinorehwa neshoko, tisingapokani, tisina doubt. Chinototipa doubt inyika. Muri kuzvinzwa? Nokuti zvinhu zvatinodzidza munyika, malozi enyika, ndiwo anoita kuti tive nedoubt neshoko raMwari. Naizvozvo tinenge takupokana neshoko raMwari, takupokana neumambo hwekudenga. Isu tichiti tiri vaKristu, simba tichagoriwana kupi zvino? Ndosaka ari kuti umambo hunozvipesanisa haungamiri. Nemiwo muri madzimambo, muri madzishe, mukuparidza kwangu kwose nemukudzidzisa kwangu kwose, pamusoro pekuverengwa kweOmer, ndakanga ndichitaura pamusoro pekuti imi muri vatongi, muri vana vaMwari, kana muchiita zvinoda Mwari, kana muchifamba nomweya waMwari. Mweya waMwari unobuda kubva pashoko raMwari. Verse 26 anoti, zvino kana Satani achibudisa mumwe Satani, zvinoreva kuti anozvipesanisa. Saka umambo hwake hungamira sei? Amen. Zvino kana ini ndichibudisa madhimoni naBherizebhubhi, ko vanakomana venyu vanobudisa naaniko? Amen. Tabva tazvibataka kuti kuvaprista kwaikunga kune vanhu vaibudisa madhimoni. Zvikanzi zvino vanobudisa nani kana ndichibudisa madhimoni namadhimoni? Saka muchiti muri kuti here mimi vanhu havafanirwa kutenda kuna vamaprista? Kana vakatadza kutenda kuvaprista navana vavo, zvibereko zvavo, vanhu vakadzidza shoko kubva pavari, vanhu vakadzidza murayiro kubva pavari, naizvozvo vanhu havafanirwa kunge vachiuya kutemberi, nokuti kune madhimoni. Temberi yacho ichiri yakavhurirwe chiiko? Aiwa hama diwa, isai mwoyo wenyu pachinhu chimwe chete.
pakuvhurwa kwesabata rino ngandigumire ipapo ndichiti ino part 1 yezuva rokuverengwa kweOmer ra23 muve nesabata rakanaka, muropafadzwe, mugare noutsvene nekururama, Mwari achikutungamirirai. Chisarai.